Nhai Chipo, mamuripiko nezuro kubira rababa? Hatina kukuona yasi munovigwa here? Chipo kuyengwa. First wife yaOla wanga uripi nezuro? Asi munovharirwa do. Asi munosiya makirwa nekuti nongomuona rega Ola. Panoitwawo mabire ekubasa eh, tinochida kumbonoka vana mai vanobikira Ola kuti ndiye uyo first wife Chipo, Chipo kuyengwa, kana kuti Lorraine second wife akukambama. Masecond wife mazhinji anongopisa zvavanenge achingoingori upgrade ako Ruru esi Ruvimbo esi Ruru second wife yaOla wanga uripi nezuroka asikana aya murume wenyanga akachena imi imi kani Ruvimbo Lorraine konumbi yasei daingonzwa kuti waingonetswa uchingonzi mwana Bridger mwana Bridger zvasei ongosimba nemuteuro muri wemuteuro kaimi e osimba nawo matombo nadzo nhombo mogo nairuru. Asi iwe Ola, pota uchimbobudawo nevakadzi wako. E hauziwe munhu wekutanga kuita barika, ende hauziwe munhu wekutanga kuva nevakadzi wakanaka. Une vakadzi wakanaka zvisingaite. Chipo first wife beautiful, Ruvimbo Lorraine akanaka. Ko unotadzirei kubuda nevakadzi wako? Kamurume kanenge kanoshusha aka, kamurume akatonge aka, akatonge chitororo, akasiye kakira vakadzi. Kamurume aka, kamurume kasingade amai aka. E unabudawo nevakadzi iwayo, wakadzi wakuti waonewo naye. Asikana, chiko kuvharira vakadzi?